Kutambira zvekare pano paTerare 263 pano panichange chikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell. Izvo zvinobatsira kuti iwe urambe uchiwana ma-updates kubva pano paTerare 263. Ndinokuzivisai nyaya nguva nenguva, handiregere kukuzivisai zvaitika munyika yedu yeZimbabwe. Inini saTerare 263 ndichange ndichingomhanya nema-updates ezvinhu zviri kutsviriridza munyika yedu yeZimbabwe. Ndinoda kukuzivisai ma-updates kune vari kumativi mana enyika vari muno muZimbabwe. Terare 263 ndichakubatsirai nema-updates. Video randauya nayo zvaro muzuva ranhasi ivhidhiyo rekombi yanga ichitsva kuHighlands. Macases atinganyorisiva munyika yedu yeZimbabwe, macases evanhu vari kufane tsaona, ende kazhinji kachona hazvisi kunatsomeka sense. Ngoti kombi iyi yandauya nezvayo muzuva ranhasi, video randauya nezvaro muzuva ranhasi, raitika kuHighlands Park yekombi yangotanga kubvira from Norway. Ndo mubudiro wazviri kuita izvezvi. Ndinokumbira kuti titaure zvatinofunga mucomment section. Ropa riri kudeuka muZimbabwe nekuda kwemacases etsaona ndiyo atekeshera munyika yedu yeZimbabwe. Topera here sevana veZimbabwe nekuda kwemacases aya? Ende week aripere usina kunzwa nzi muZimbabwe maitika accident, muZimbabwe matsva mota. Ndinokumbira kuti zvatofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Vanhu vari kukomplaina mastreets esocial media vachiti zvanyanya izvi, taifunga kuti zvichaperawo asi zvanyanya. Dzimwe nguva sometimes madrivers edu futi ari wrong. Ndoda kuti muone clip video iri ndisati ndakuisira iri kuHighlands Park. Munhu anga achidriva bhazi kumhanya achita makwikwi nedzimwe mota muhighway. Vabereki vanopona iri pakadaro, ndo vamwe vanhu vanokonzeresa futi maaccident. So zvandichaita ndakutanga ndakuisirai clip rebhazi ranga richimhanya semunhu akupenga, kumhanyisa mota semunhu akupenga. Chimwe chinhu chandinokurudzira kumadrivers edu anodriva makombi, mabhazi, uyezve chero iwewo mutyairi unenge uchityaira mota yako, usadrive mota wakadhakwa. Achapedzera kaidonetsa. Vadikani, ndinokumbira kuti zvamunofunga mucomment section. Ndofunga maona bhazi mumhanyiro waranga richita. Zvandakuita munguva ino ndida kukuisirai video rekuHighlands Park. But pavideo rekuHighlands Park iri zviri kunzi havasati vaine nhamba yevanhu vakuvara kana kufa pachiitiko ichichi, hazvisati zvaanaunzwa. Zvichingobudiswa saTerare ndatinongokuzivisai nyaya sezvairi. Much love.